my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musha my latest musho zviri kupisa. Nyenda nayo inyaya inosirisa iyo nyaya yachi yemurume anogara kumazowe uyo anga ane 33 years ari kunzi akafa kubudikidza nekuchema nemudumbu but zviri kunzi mushure memazuva chitunha ichi chakazoonekwa chiine Misodzi chichichema after mazuva matatu chafa. Saka nyaya yacho ndisandairondedzera, rega nditange kuchingamidza vachangosvika panapa paBombshow Television muzuva ranhasi. Don't forget to subscribe to our channel and support us guys. Let's share my videos nekulike and also comment what do you think in this story kuti waiona sei. Nyaya yakamira yakadai swadzi mukomana anga ari mukorokoza akabva kumakorokoza kwekwe achichema nemudumbu achiti mudumbu maimurwadza, asi iye aifungidzira kuti ingura mapoto avaibikira kumazowe kokoko kumaini kwaaishanda nevamwe vake mukomana anga ari mukorokoza. Saka nekufamba kwenguva hanzi akazotanga kurutsa zvinhu zveblack zvanga zvine tunyama, ndo zvakaita kuti pafungidzirwe kunzi unenge ungorichi mushonga wangaisirwa nevamwe vake. Idzi ifungidziro nekuti vari kutaura kuti havana kukwanisa kuenda naye kuchipatara kunge achirapwa nekuda kwekuti kwekushaya, even paakafa kumochari haana kuenda, asi after 3 days afa ndo pakazoonekwa mukomana aine Misodzi kuratidza kuchema. Saka kuri kutonzi wakambotirayawo kuita zvakawanda kufamba nekuita nekumupa tsangamidzi but hanzi aitozoita ndo paakatoita wese avati gandimborara then ndokuzorora kwaakaita. Vanotsinhira amai vake nemukadzi wacho vachiti hei zvinhu zvinorwadza but haana kukwanisa kunonoitwa postmortem kuti aonekwe kunzi chii akusvika azovigwa. But chikuru chakashamisa ndechekuti chitunha chakaita chakabudisa Misodzi chakachema. Iyi nyaya yakaitika pamazowe pamaini. Thanks for watching. Ndo zvandakanga nazvo muzuva ranhasi paBombshow Television. Mushure malatest mushure zviri kupisa.